chekutanga ndinoda kuti ndikutenda vatibatsira kuti tinge tichikwanisa kuunganidza zvinhu zvataudza nazvo zvatauya nazvo kuno kuRidigita prison farm kumarondera timu rangu reOrchestra Kings cabin crew mafans edu tichiti zvoni donzo ratatauya naro kunoku tichidonata zvinhu izvi ndekuti tikwanise kurehabilitate clinic yekunoku paRidigita panapo yanga isinonyatsomira zvakanaka because utano tinokoshesa zvikuru especially kune vanhu vanenge vari muusungwa ndinoona kuti zvoni vakakwanisa kuwana health facilities ari akanaka zvotibatsira kuti tichisave my lives and also ndichiti zvoni this clinic iri kuno kuRidigita haisingori ma-inmates chete akwete inobatsira futi even ma-prison officers ichibatsira futi even vanhu vemunharaunda ino yeRidigita so naizvozvo tinongoti zvoni tinoda kuti tirambe tichivandudza hospitals edu ekumajeri. Ndakamirira seorchestra dendera Kings management tiri kufara kuva panzvimbo pano tauya kuzotandara nemi tifare tiri pamwe chete zuva ranhasi tatisarudza kutobvawo kwatabva kubva kuHarare tikati regai tuye titandare nemi zvinotikoshera pakati pemwoyo yedu saka tiri kufara kwazvo kuva tinemi nhasi saka takamirira tauyawo nezvadiki zvatinazvo muchazonge muchiziviswa saka tinokutendai tinofara kunge tiri pano ndatenda. I thank you. This is the Marondera Ridigita farm where there's a prison, the Ridigita prison farm, where ambassador to the Zimbabwe prisons correctional services, Ambassador Suluman Chimbetu, has donated cement towards the construction of a local clinic which will benefit the prisoners and the community at large. AssComSuluman, Yakatambika, Jerry. Why is you? Pamsoroi Commissioner Spanda, Pamsoroi Officer in Charge, Pamsoroi Sister in Charge wedu we kuchipatara, Pamsoroi ma officers epano paRidigita, Pamsoroi ma officers edu bava kumarondera prison, Pamsoroi mashuma nangu. Pamsoroi madzimai emaofficers edu ndabva ndatoona kuti aiwa maofficers edu ane style vane choice vakanaka madzimai andaona ari pano akachena anogeza ndinokutendai zvikuru kazwai vagari vepano vepaRidigita variko kumashiro kwasiri kuona kazwai vana vedu vepano paRidigita kazwai boys muriko eroko greetings. Pamsoroi ODK family, Pamsoroi mese, all protocols observed. Ndakamira panapa ndinonzi Assistant Commissioner Sulumani Chimbetu. Vanondiziva kuband kumagitaro kunonzi Sulumani. Ndine mazita akawandisa. Vanonditi Comrade Tsinga, vamwe vanonditi Mugambo, vamwe vanonditi Kajao, vamwe vanonditi Sudza, vamwe vanonditi Chopa. Ndine mazita akawandisa. Vamwe vanonditi Airman, ndiri musoja futi. Saka ndinongoti mukono yangu ndinongodaidza nezita ranenge ndidaidza naro iroro ndinongodaira zvakadaro. So chiri panapa Commissioner Spanda. Timu yedu yeODK ndoda kuitenda zvikuru kuburikidza nekundisapota kwavanoita pamaprograms ose andinoita. Vachitungamirwa neanonzi Tekedese aapo zvake zvine zvari kuDubai. But vakaona zvakakodzera kuti no, AssCom ngatimbotsikai pamarondera tosvika paRidigita noona kuti tingabatsire nezvei zvatingaona zvingange zviri of most important need immediate. Zvikanzi aiwa chipatara ndochataona paka pane mukomana wedu kava netimu rake vakaona kunoku Valentine munhu maengwa ndobva vaona zvikanzi aiwa chipatara nokuti taona kuti chipatara kuti mumwe achijungwa jekiseni ari apa mukadzi akadai hazvinenge zvotimirira zvakanaka. So ndivanongodaro ngatitesei ngatitake up that one. Saka kubva kusununguka kwedu pana pashefu ndokunge simende yo yasvika atibve pano mabags atisati tamaita handover
kwamuri achisara panapa. Saka kana asina kunga auya maningiri masimendi wayo, munongoti kana munhu anetsa varume batai munhu, kana munhu anetsa ndati varume batai munhu, batai munhu, ndati batai munhu, bata nechepapa, oro nechepapa, kumurova ndari batai munhu, kona musoro batai munhu, muchisota munhu, batai munhu, chibata munhu, batai munhu, ibatai munhu, batai munhu, ibatai munhu, batai munhu. Yeah. Saka ndozi chaitika chef kusvika simendi yasvika. Saka make sure mondipawo ndisati ndagara pasi vhale ndofana ndaziva kuti vapapi and tikuita sei. Vari papi? Road yakakurisa. Tollgate. It's okay. Saka aiwa chef ndizo zvatauya nazo. So tichange tichifamba tichiona kuti zoni kufamba kuchita progress yekuvakwa clinic iyoyi chipatara ichochi tinenge tichichiongorora tichiona kuti chiri kufamba sei, toda kuti chikasike kunge chapera. Panosikwa kuti gore rafamba tinenge taabo. Handizvo here? One time. Ndiana rasa mwana ariparasa mwana alisarasa mwana. Aiwa panapa panonakidza. Band mune kamunogona kurova here kangu vatimboti turumbicha. Nditenderei kuti nditange ndichiti pamusoro ZPS Brand Ambassador, Assistant Commissioner Sulumani Chimbetu, and the entire orchestra Dendera Kings family. Nditenderei zvakare kuti nditi pamusoro Acting Deputy Director Administration and Statistics, SUPT A Maradzika. Munditendera zvakare kuti nditi pamusoro Provincial Security Officer, Superintendent Made Kufamba. Mugonditendera zvakare kuti pamusoro Officer in Charge varidzi venzvimbo yatakatsika, Superintendent Kufandada. I can imagine vanofa kana vakuda. Nditendere zvakare kuti nditi pamusoro our inmates, avo vanoita kuti tese tive pano nhasi. Mugonditendera zvakare kuti nditi pamusoro all our invited guests, ladies and gentlemen. Zvinongofadzawo kungopiwawo mukana kumira pakati pechaunga chakadai, zvikuru sei takatarisa chiitiko chakanaka kudai. Nditendere zvakare kuti nditi we are gathered here today at Ridigita Farm Prison on this very important occasion to witness the donation of building material which will be used during the construction of a clinic at this correctional facility. Ladies and gentlemen, may you allow me on behalf of the Zimbabwe Prisons and Correctional Service, ZPCS, my Shoreland East family, and indeed on my own behalf, to thank our very own brand ambassador, Assistant Commissioner Suluman Chimbetu, the orchestra Dendera Kings family, his legion of fans, all stakeholders, organizers of this event being led by Mukoma Valentine. For this kind gesture you have extended to our province, and to be precise, to Ridigita Farm Prison. Kumaprazi vasvikawo atimboomberera hama dzangu. For starters, this project has been on the cards for some time, but because of limited budget, we could not kickstart it. Dzadzingova ndangariro, tichingodzeya, tichingofunga, but Mwari vanga vachiziva kuti our brand ambassador one day will do it. Nhasi vazviita. We really know that you have a lot of choices when it comes to donating.
And we are so grateful that you chose to donate to our cause. Ndofunga mambozvinzawo zvitaurwa kuti small clinic kedu kachipatara kedu kakari so small such that yavanoti privacy kana munhu achida kumboongororwa nana mukoti nana chiremba ndio inokurudzirwazve kuti ndisununguke nditaurewo denda rangu asi nhasi it's our day. We promise you to be responsible stewards of both the donation and your trust. As the ZPCS, we have a lot of work, and your generous donation helps us get that important work to be done. Matitendera ne this donation kuti tite rinonzi redu basa umwe nomwane rake and iwe nondine basa zvinogara zvitaurwa nevakuru vedu. For the benefit of everyone here present, it remains the obligation of the Zimbabwe prisons and correctional services to make sure that health of the inmates is maintained, and this is only possible through the coming on board of our all-weather friends like our brand ambassador. We hope that a number of players will as well emulate the good work that he has just demonstrated. My short remarks will remain incomplete if I do not mention that this donation will assist the inmates, officers, dependents, and the surrounding community. Tarisai kuti zvakakoshera vanani. Our vasungwa vedu, ma-officers vedu, angava madzimai avo, angava varume vavo, vangava vana vavo, vangava vakidzani vedu, vese vachabenefita from this facility. It's quite massive. This is a fulfillment of the National Development Strategic 1, which speaks to the health and well-being of all by the year 2030. Ladies and gentlemen, as the Zimbabwe Prisons and Correctional Service, it is always our wish to make sure that those in our custody, on their release, should be better individuals or citizens than what they were on admission into prison. That is mentally, socially, and health-wise. Therefore, you can now appreciate the value of the donation that has been made today. Kanaka rema 50 kgs. Shuri hedu ndira kutizo. Daenda wa akurema wakana 60 kgs. Maona manchi. Shava possible. Nokuda kwei chipatara chataka kuvakirwa. Hutano wakakoshera tese. To our brand ambassador, we can assure you that this donation will be extended to the intended beneficiaries without fear or favor. At this juncture, allow me once again to thank you all for finding time from your busy schedules to come and witness this very important event. Indeed, we value your presence and we shall always cherish your assistance. I am sure you will agree with me that this dovetails very well with the national mantra, Nyika inovakwa nevene vayo. Tisu vanhu vacho. Ndakutendai. Thank you very much. Siyabonga. Commissioner say, tichakumbira kuti muperekedze ambassador kuuya kuzoimba. Asi zvanzi imini ndiyo nguva yachanzi commissioner say, hanzi muchaimba muri pamute. Ambassador vachiimba, asi munenge muchiimba muri pamute. Panguva yacho omberai boys dzinoda kusumuka dzichiuya kuzoimba.
two. 1, 2, 1, 2. Yes. Thank you so much.
say much thank you. As the officer commanding Mashonaland East Province, Zimbabwe Prisons and Correctional Service, on behalf of the Zimbabwe Prisons and Correctional Service family in Mashonaland East Province, we are very grateful with the gesture that has been extended to the organization. We look forward that the project will kickstart as soon as possible because we've been waiting for this project for quite some time. In fact, the correct position is that the clinic is just very small, of which the issues around privacy was not possible. Therefore, now if a better clinic is established, the general population around this area will benefit a lot as far as the health issues are concerned. Now we are very pleased with the donation and ambassador we prison, Assistant Commissioner Suluman Chimbetu. Panopa prison set up as you can see, but it doesn't only cater for my inmates, it caters for my dependents, my officers, my dependents, the community around this. So it's not only helping my inmates, but it's helping the community at large. And we are very happy and it's not tender. And it's not my program because it encourages us the inmates. You can see this facility in them a big class. To get back into society. So there is no better rehabilitation than a day in the Ndera King. We are very pleased and thank you very much. What a wonderful day. We are so happy tichiona ambassador we Zimbabwe Prison Service anoye Suluman Chimbetu achitidonetera zvinhu zvokuti zviwakiswe chipatara. Chipatara chinhu chakakosha mukurarama kwedu isusu vasungwa kunyangwe nemaofficers. Zvinhu zvinofadza zvikuru kuti tawana donation yekuti tikwanise kurapwa, tikwanise kuti kunyangwe maofficers edu madependents avo achikwanisawo kurapwa tichiwe tine a health environment. And ndiri kufara zvikuru even paentertainment yaitika nhasi because it's one of its own tiri paRidigita prison. Zvinhu zvinofadza kuti timbonyewe nutswa pfungwa dzedu tichirangarira kuti tine vamwe vanotida. I'm very much thank you for about it. Thank you.